A wonderful morning, Team Zimbabwe, and welcome to Africa and Beyond Television Network. This morning, I need to quickly take a look onto this very important aspect. We have been hearing about 2030 tinenge tichipo, 2030 tinenge tichipo. Let me make this categorically clear that 2030 amuri kutaura hakuna. The year 2030 will come, but imimi munenge musisipo pachigaro. Kana muri vapenyu muchange either muri kumapurazi enyu kana kudzimba dzenyu kana kuti kuchikurubi muchiona nyika ichivakwa negeneration yedu. There is nothing you will do to stop it. Ndoda kukuudzai chokwadi, mukauraya inini hamuna zvachamagona, hamuna chamaita. Why? Kune vamwe vanhu vatori worse than me who are coming after me. Kune vamwe vanhu vatori worse than me vamusiri kutoziva nezvavo. Mukasanyararidza chamisa hamuna zvamaita. Kunotori nevamwe vanhu vari politically worse than Nelson Chamisa. Who are they? Section 67 of the Zimbabwe Constitution says or sets out the political rights of Zimbabwean citizens. And subject to the Constitution, they have the right to free, fair, regular elections and referendums. Izvi zvekuti hanzi tichaamenda constitution izvi kuti tidelay ma-elections agozoita 2030 muri kutamba. Izvi zvekuti tichaamenda constitution tise third term tite smuggle in third term kuitira kuti imimi nongoramba muchidya muri kutamba. Ndoda kukuudzai chokwadi, kutamba kuri kuitwa. When the time comes, no man is going to stop it. Because chandogara ndichitaura mazuva ese ndechekuti kana kumusha kwako kwakambofiwa, kana wakamboatenda nhamo, usanyanya kufara stereki uchitaura zvekumberi kwausingazive. Kune vamwe vanhu vaifungidzira kuti vane mari zhinji, but vakafa madhokita akavakomba. Vari muzvipatara zvakanaka, vane mishonga yakakwana nemadhokita akakwana vakafa. It's a sign iyoyo yekuti things change. Things change. Hakuna nguva isingasvike. Chazvinongoita chete ndechekuti musi wacho unenge usati wangosvika. Asi kana wasvika muna zvamunozviita. You will never stop time. Pane chinhu chinonzi destiny, hama dzangu. Destiny haimiswe nemaoko. Destiny haimiswe nepfuti. Destiny haimiswe nekuti une simba. It happens because it's supernatural. So if you fail to respect the rights and the political rights of the people of Zimbabwe and you continue in this way, you have disregarded the political rights of the people of Zimbabwe by simply recalling the people they elected into parliament. You rendered that parliament useless. But right now, let me tell you, 2030 kwamuri kutaura kure, zvimwe zvese zvingaita easy, but 2030, I doubt. So this is something we need to share. The honest truth is 2030 vanenge vasipo. There is nothing they will do